Saka zvichi kuda chichi akaitika pa wakatumirwa mari. Yakabva kupizwe? Australia. Watumirwa mari? Ndakatumirwa 40 US. Chichi akaitika. Chakaitika inini ndanga ndisipo ndakasvika vanhu vatogadzika kreti yavo pasi. Nevavengi vangu varipo akatomhanya kutendemutikira zvakanzi kuda yesi kuda. Ndikati kwakanaka here ikoko. Kasi kreti riri apa nderako here. Uya timwe wawa. Ndikati saka tomwa wawa iwe handiti uri ndewangu. Iwe uri undishedzera wawa wangu. Kana kuti ndinofana kushedzeni. Apa andishedza takamwa ndani akakushedza ndi amechi but mari yakasvikira maoko mamakito takanwa zvikapera ndopandazouya makidho ndobazonditevera kunoku futi akandiona apapa akazondipa amwe mabhondi kanzi sekuru anondisekuru kwandiri ndopandiverengera mari kanzi chenji yangasara iye ndobva ndapiwa inini handamboziva kuti ndakangoti ndizvezvo orit apazofona futi eiswati ndobva mhanya nefoni ndobva ndataura naye kanzi ndoda kutumirai mari but itai foni ndotaura nemi papi kati afoni chiata manje kubva ipapo hapana zvakambeke zvakazitika. Une foni? Foni ndoda kuitenga zveshuku apa ipapa paka ndoitenga chete because ndopinda machena pinda mukati apa ndoitenga fona apa ndoitenga apa ndiregera hakungutenga kana chakasungwa nerekedi kana kambudzi tumambudzi toita $2 zvese hakambonishupa because mari yandosenzera pazuva inini inotosvika mari yacho iyo saka hazvimbodinetsa saka ndaida kulinganawo ndichivataura kuti wakomwana zvakamira kuti nyika yakabhenda zvakabhenda ndikandesengeka zvinezvi uri kuona hasati ndambotyeka kubva makusenika kana nezuro wacho handambotya hapana uri kudhura zvokuti ndada kunoti kusadza kwacho ndanajerere 10 dhombi hakuna zvakatobhamba chasi kuti undoti katsaona kacho kari kutangira 25 bhondi katsaona chi kaupu kadiki diki kana kwana 1 munhu kana upimirwa mapurasitiki emachipisa akazare kana zvikwa pavo saka ndazvitadza wazvitadza aiwa saka tozvigadzirisa sei inini kugadzirisa kwacho ndekokuti mhera nditenge foni yavo ndikaona foni inini manjira chataura nevanhu vanokwanisawo kundibatsira kana pane vanogona kundibatsirawo nokuti vari kumazimbabwenzi anotoziva vari kunze ikoko vanotoziva kuti muzimbabwe mune nyakanyaka hamusi kugare pagedhi chairo rehupu rikuita pagedhi rechibaga rikuita 160 pagedhi rehupu chibage kupu kwacho pakatauza 160 munangagwa zvekudhura hapana chinhu chirimbotenga kana 1 time asi muriwo i3 bondi muriwo mashizha muriwo handi zvakanzi dyai muriwo nemapotatoes asi ndoda mbobvunzawo asi kana kuri kutaura kwemunhu kuri kutaura kwakanaka here kutaura kwakanaka kuti inini ndidye muriwo nemapotatoes iwe uchidya nyama manje zvinaonana aiwa zvakatoipa hazvinatogonaka
Pepe yakarasa statement yake ba. Inini zvangu kana ndichifa ndofira. Unokufira muriwo nemapotatoes? Kufira kutaura chokwadi. Chokwadi chii? Handiti wangonzidya. Ukufoswa. Kaka ndosaka ndikuidza nyama. Handiti vamafamasi ndanokuidza nyama. Asi mafamasi. Yani hakuna president announce price yepetrol. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Iwo wakati ingwani wataura kuti munyika muno mamuna president wakutaura kuti hakuna kumana. Aiwa ndo zvanosvila. You should be a president, but it's not even. Or to be nearest, it's not even near to be president. That guy. Sure, I'm telling you it. Patota akauya apa unogona mutaura izvo. Andotaure. Pafeya jebo. Pasina ngangani kana chi. Zvekutyisidzirana. Akutyisidzirana. Ndotaura. Kuti mdara. Ndomutaurira. Hauzotaura rapo. But nomutaurawo pafeya kuti mdara. Onaiwo mdara tanzwa. Tanzwa. Mastatement amwe munotaura. Munomuchikurudzira vamwe vemukambo vamwe vechii kuti varambe vakasimbirira pamukambo dzavo idzodzo vachikwidza mapureti. Nenyaya yekuti iwo noti idya mapotatoes nemavheji. Kwava president venyaya, people's president ava. Aiwa, uyo tomhoresana kuita shaking hands chete. But inini according zvandakanzwa kuda kana pakuti ndini ndakanzwa zviri wrong. Wakadzingwa musangano weMDC kaya. Auchadiwa kaya. Aiwa, vakandidzinga pacho pavhenyu pacho pazvaitirwa. Kwete kuti kudzingwa kunzi hanzi chibva. Wakadzingirwe? Ndakadzingwa ndavataurira chokwadi. Wataurani? Hakuna kusina mbavha. Saka kwenyu kwa people's president kune mbavha futi? Chokwadi havadi kunzwa chokwadi. Nokuti ini ndataura chokwadi. Ndakadzingwa tiri tuna comrade. Apa paswetera. Kanzi usasauye kumusangano weMDC futi. Saka iwo uri kumhanyira kwausikadiwe. Isi tiri kukuda uya kuZANU-PF. Ndotangira papi? Unoguta kuda, unoguta. Guta ni? Wona dumbu randinari? Mdara. Kuguta. Wambona munhu ari kumusha achikomplaina kuda? Aiwa, avo vanochisidzirwa kapo. Chisidzirwa nani? Kupiwa mbeu dzakauchikwa, chibage chakauchikwa chisina nebasa rese kunzi ichidyara zvoramba kumira. Kutaura kuti hanzi yakanaka. Iwe, yakanaka. But iwe wakadzingwa kumusangano weMDC. Iwewe. Vakandidzinga. Hausi weMDC yo. Hauna bato yo. Ndiri weMDC. Vakandidzinga nokuti havadi chokwadi. Saka chamisa president people's choice hadi chokwadi. Aiwa, ava the people's president. Aiwa, chamisa siyakandzinga kani. Wadzingwa nani? Nevanhu vari pasi apa. Nani? Vanozvi machiameni machi. Kuti ude kuti usimudze point yako ndobva ndarambirwa. Usimudze point ndobva ndarambirwa. Ndobva ndazongonzi mimi musangano ndakataurwa fair. Kadziwe kumusangano kunoko zveshuwa hatichakuda kuno. Ende hausi musangano webato rine. Saka haupikise bato rinotonga. Handiti vaiti vanozviti vanotonga. Bvuma kutongwa chinenge kuda. Bvuma. Kutongwa? Bvuma kupusiswa kuda. Chukwa bamu. Chimwe chibhambi chinobhadhara. Kati chimwe chacho unogona kuenda mumavhu chemwe.
kune chibhambi chinobhadhara vari vanodya ari mabhambi but iwe uda kuzviita mhad uda kutaura zvisikataura ko kuti nyika isimukira handiti poindi iye ikasimudzwa inokwira ichikwira haibatsire one munhu ka poindi iyi yandendataurani it can benefit for more than 500 people ndosaka pachiida unzidi pana nechi zvichemeri zvichiendeswa ka pazvinogona kubenefita even munhu asinambobvira ari mumusangano macho imomo but through munhu ari mumusangano munhu iyeye asingaende kumusangano anogona kubenefita through that point but vakaramba kuunzwa ka vanhu vacho MDC Magribhi ndezvandiri kuti hakuna kusina mbavha aiwa kweda kuna mbavha nembavha dzakaipa dzokuti tu nembavha dzakaipa zano zonzi chiwororo kuyakazonzi chiwororo kuita ukada kusimudza musoro chiwororo because inorova vanhu pamaelection munodyiwa kurova papi makadyiwa akadyiwa ndiani yakadyani MDCA nesochamisa hainambodyiwa iye akawina komashava achazoda kutaura vanhu nemasi anozonyangirwa usiku ukatakurwa saka ngaipere kanyaino ngaipere ipapo nhasi hausikurwa ka una kana munhu wokurwa naye nhasi iribo hatichaita zvekurwa muri saka shamwari kuaustralia esi shamwari wakamotumira mari from Australia 40 user broro but inini ndakuita foni yangu manje ipapa within even 3 days ndaone phone I will be able to communicate with you direct and the money you are sending unenge kusenda direct to my phone ndozvandenda zvandiri kutaura ini iribo